Marisei guys, kurisei kwamuri kwose. Vanyana vese chamotanga kusvika panapo nokumbira musubscribe my channel. My name is Norangwaru. So guys, ndatindokuratidzei pamusha kwandinenge ndiri chipo pamusha patenge ndiri apa. Handiti muri kuona pakachena natsvaira zvakanaka nakachini. Handiti muri kuona singi yedu ndiyo iyi vachinji vaibvunza kuti tione singi tichitumire picture. Ndeshaya time guys. Iyo. Okay, kitchen is good, but she can watch night no sisrambora. Saka she got a paper my dream, and then it can watch night no sachi, no sisrambora, second to Murgona kitchen. A trim red wheel. And to my own, ah, go clean a jam, but not so clean air in a good sakura. Tail it to the bathroom, ye bathroom. Cottage, Dano garage car from my store. Muri kuona bhara redu tai aiwa pane zvese zvese zviripo pamusha amachesaka ndokatinobikira imo mukicheni umu ndomatinobikira icho chikwere chehuku uyo mugwavha muavocado mupichisi huku dzedu dzinenge dziri umo michero yedu iri pamba tine mupichisi muavocado nemugwavha. Andi muri kuona ka guys. Andi muri kuona. Okay. So chano wo chinye pano go siri kumusha nendi tuli kumusha ni guys. Ndi tuto zvine tuto ndi tuli kumusha. Ona pamusha pedu. Tati tikuratidzei pamusha. Abisi kwasarira ma 1-1. Ndiwo zvida kutema. Asarira mudenga denga. Ndegetse tidzike nemi kusasuko kuno ndokuratidze kunenge kune mombe. Singi manatswe onaka vaiva ichimera kuti tiratidze picture ye singi maonaka. Uyo mu orange guys. Mu orange. Muri kunatsoonaka. Okay, andei guys, andei, andei. Andei ndokuratidzei danga remombe. Andi. Okay, tashika. Uko ndo kunenge kune honi, uko bakwa rehoni iri. Anditi bakwa rehoni riri kunze kweyard. Ndo kune bakwa redu rehoni. Ini iri ndo danga remombe, but mombe dzanga dzisagare umu munenye kuti makamanyenye kuita madhaga. Uko ndo munoenda kumuti mhuru. Ako kadanga kandike mhuru. Omo but takachinja mombenye madhaga. Mbuta sagare umu. Kazi sa kudanga riri kuzasi kwa tiri kudziko. Ande ande guys. Ande tese muno na ande tese ande ande kuruware. Ande ande guys. Ande ande ande. Please guys. Vanyuwa nevese please subscribe my channel. Iri idrora guys. Eku tikana wari mafojika yako. Ndoma unu kwa saku pisa fojika yako imumo. Ashinji nifunga.